Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyara tamu Ungayara tinyanda mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa Andichina zororo Dotsamira kunemwika Kandinzwe eimi motiti Ninokuotungamira Kwasi vaivateereri tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kutiisira musign language. Pastor, kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda hurukuri yatinayo nhasi iri kuti Hondo huru part 7. Great controversy part 7. Right. Chidzidzo chatinacho nhasi mufundisi maybe ingotsanangurai kuti great controversy chii kana tichiti hondo huru sekuverenga kwatakaita nekudzidza kwataatichiita pane hondo yakatangira kudenga hondo iyi ichirwiwa pakati paKristu naSatani saka hondo yacho yakakura zvakadaro zvokuti haina kugumira kudenga yakanhanhirawo pano pasi ende tichiri mukati mayo. Right. Saka ine makore nemakore ichienderera mberi. Saka zvatoda kuita nhasi vateereri muchidzidzo chedu toda kunyanya kuongorora main contenders vari kunyanya kurwisana vari kurwisana vacho vari main vatungamiri vacho right vatungamiri vehondo iyi saka toda kuti kumativi ari mairi but tichizonyanya kuongorora of course divi redu isusu revatendi hande pana zvakazarwa 12 verse 7 to 9 zvakazarwa 12 verse ya 7 kusvika pana 9 zvino kurwa kwakavapo kudenga Mikaeri navatumwa vake vakarwa neshato shato ikarwa ina vatumwa vayo vakasakunda nenzvimbo yavo haina kuzowanikwa kudenga. Zvino shato huru yakakandirwa pasi, iyo nyoka yekare inonzi Diabolos naSatani munyengeri wenyika yose, yakakandirwa panyika navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete naye. Ndo zvatinoziviswa nebhaibheri pahondo yakatanga kudenga. Pahondo iyi pabva pataurwa masides mairi. Rumwe rutivi rweakakundwa yanzi nderwani? Shato Diabolos kana kuti Satani. Right. Ko akakunda wacho ndiani? Abva anzi Mikaeri. Saka chidzidzo chedu manje pastor toda kutotenderera pana Mikaeri yeye. Alright. Because tikatongoti shato Diabolos Satani vanhu vatomuziva kuti ndiSatani. But muchaona kunyangwe takambozviti taurei muzvidzidzo zvapfuura kuti Mikaeri zvinogona kudaro kuvateereri pasina kunyatsa kujeka kuti ambori Mikaeri ndiani. Because kune dzimbo dzaMikaeri dzinoimbwa saka panogona kusazonyatsa kusara pakajeka kuti bhaibheri parinoti Mikaeri riri kurevai. Anditi saka uku ndokutanga kwehondoko. Ngatimbona mukutsanangura kwebhaibheri hondo iyi yakunopera kuti vatungamiri vehondo iyi vari vairi ndo vatinonzwa here futi vachitaurwa pana Daniel 12 verse 1 kusvika pa2. Daniel 12 verse ya 1. Nenguva iyo Mikaeri uchasimuka, iye muchinda mukuru unorindira vana vavanhu vako. Ipapo nguva yenjodzi ichavapo isina umbovapo yakadaro kubva pakumuka kwamarudzi avanhu kusvikira panguva iyoyo.
Nenguva iyo vanhu vako vacharwirwa, ivo vose vakanyorwa mubhuku. Zvino vazhinji vavavete muguruva rapasi vachamuka, vamwe vachimukira upenyu husingaperi, vamwe kukunyadziswa nokuzvidzwa kusingaperi. Saka pakunopera taakusvika kunopera kwecontroversy, Mikaeri ataurwa futi, but abva ataurwa this time ari kurwira vatendi. Pabva pataurwa kunzi panguva iyoyo vakafa vachamutswa. Saka Mikaeri ari kuratidza kuti aripo pastor kubva pekutanga kwehondo nekwekunopedzisira. Mikaeri ataurwa nezvake. Saka toda kuti timboona kuti zvatanokora kwekutanga nekwekupedzisira kwehondo chambokonzera hondo iyi chii pastor? Chambokonzera hondo but musakanganwa toda kunyanya kuteedza Mikaeri kuti bhaibheri riburitse pachena kuti Mikaeri ndiani. But kuti tisvike ipapo toda kutanga tambozwa kuti hondo iyi yakonzerwa nei, chiri kurwirwa. Chii chiri kurwirwa? Isaiah 14 vhesi ya 12 to 14 iverengei. Isaiah 14 verse 12. Haiwa, wawaseiko uchibva kudenga, iwe nyamasasa, iwe mwanakomana wamambakwedza? Wakandwa seiko pasi, iwe wokuwisira marudzi pasi? Iwe wakati mumwoyo mako, ndichakwira kudenga, ndichakwiridza chigaro changu choushe kumusoro kwenyeredzi dzaMwari. Ndichagara pamusoro pegomo reungano, pamigumo yamativi okumusoro. Ndichakwira kumusoro kwamakore, ndichazvienzanisa nokumusoro-soro. Satan aida kufanana, aida kuzvienzanisa naMwari. Saka muri kunzwa ari kuti I will be like the most high God. Aida kufanana naMwari. Chataverengera vhesi iri vateereri, toda kuti tiwedzere, asi zvinobatikana tikaita zvemadictionary, zviya zvemamining emawords, kuti vara rinorevei. kuti mubhaibheri mavara kunyanya echiHebheru aitumidzwa kana kuti Mwari aitumidza zita racho riine zvarinoreva. Saka munganditenderere pastor kuti ndiudze vateereri zvinoreva vara rekuti Michael ndore kuti Mikaeri. Kudzidza ndine nchitira zvisaita unge takuita unge kuclassroom. Vara rekuti Michael kana kuti Mikaeri muchishona kana tichiridedza rinoreva kuti who is like God. Akafanana naMwari. Who is like God. Akafanana naMwari. Saka ndoda kuti mubva maona kuti sei pari kutanga hondo iyi tiri kubva taudzwa zvaMikaeri. Because pari kutanga hondo iyi Satan ari kuti I want to be like God. Arwa neakafanana naMwari. Yet pane one who is like God. Satan ari kuya achiti I want to be like God. Saka zvaari kureva Satani ka ari kutoti uyo akafanana naMwari ngaabve paari ndiuye ipapo. Kurwira chinzvimbo. Kuzwira chinzvimbo because bhaibheri kutoti Michael ka ndiakafanana naMwari. Satani obva ati ndoda kufanana naMwari. Saka ameno kana muri mumabasa pastor, paine chikunja position inotori nemunhu ari manager. Iwo wobva wati ndoda position iyoyo. Iye munhu wacho achiripo unenge uchirevei? Uruti ndabve ka ndipinde inini. But anobva sei? Uri kuedza kuti kana uchiti ndoda paari ipapo. Ngafe. Imwe nzira yekuti ngafe zvake because hapana mabvisiro kasina kutodzingwa basa. Uri kutoti ngafe abvepo. Saka bhaibheri kuna Isaiah riri kutsanangura chaive chimiro chaSatani. But mukufamba kwatiriita nechidzidzo tichidudzira chimiro ichi, Satani aedza kungorova kuti akafanana naMwari wacho ngaabvepo ngafe. Pane nyaya hombe. Saka papfungwa dzekuda kufanana naMwari, saka muri kunzwa bhaibheri harizotudze kuti wacho akafanana naMwari aivani. Riri kubva rangokurumidza kuti Michael. Because atochallenjwa ndaakafanana naMwari. Saka muri kuona hondo yacho haidescribe ichinzi Mwari akarwa naSatani. Inobva yanzi Mikaeri akarwa nani? Nekuti ndo zviri kushuwirwa naSatani. Hamenoti pakujekerera. Pari kujeka ka. Handei pamberi tuone kuti mativi mairi aya akamira sei. Matthew 24 verse 31. Mateo 24 verse 31. Uchatuma vatumwa vake nehwamanda huru, vachaunganidza vasanangurwa vake kunobva mhepo ina,
kubva kurutivi rumwe rwedenga kusvikira kuno rumwe rutivi. ndijesu ari kutaurwa kwawo kuti achatuma vatumwa vake. Right. But pataverenga kuna zvakazarwa hanzi mikaeri ane vatumwa futi. Okay. Hani mazvibata ka saka mikaeri ane vatumwa panapa jesu ane vatumwa. Alright. Mapabata kapo. Okay, muri kuti mimi pataverenga pahondo yaya panzi mikaeri achirwa nadhiabhurosi, mikaeri aive nevatumwa vake. Pandima iyi yataverenga iyi iri kutiburitsira jesu aine vatumwa vake. Aine vatumwa vake. Hatichimboendaiwo kwasatani. Okay. Matthew 25 verse 41. Mateo 25 pavhesi ya 41. Zvino uchati kuna vari kuruboshwe, ibvai kwandiri imi makatukwa, muende kumoto usingaperi wakagadzirirwa dhiabhurosi navatumwa vake. Saka chii chatasvika pastage yatasvika pasta pakuda kuti tizoti mikaeri ndiani. Tiri kuona kuti kana satani aive nengirozi dzake, mikaeri aine ngirozi dzake. Mubvunzo unoramba uripo ndewokuti saka mikaeri ingirozi yekauti haisi. Muona kuti sei pachida kujeka nekuti taurai muda kuti kudii kuti uyu dhiabhurosi yaimbove ngirozi. Right. Asi kupanduka kwaakaita atove nengirozi dzakewo. Atove nengirozi dzake iye aimbova ngirozi. Right. Saka zvakakosha kuti tinzwisise kuti ari kunzi mikaeri uyu ane vatumwa vake ndimikaeri ngirozi here yakazoitawo vatumwa vake. Saka muri kufamba neni manje. Ndozvinhu zvatoda kuti zvinyatsojeka vateereri kuti kana satani waairwisa, satani yaive ngirozi ikazoita vatumwa vayo. Hazvibva zvarevo here kuti saka mikaeri yaive ngirozi ikaita vatumwa vayo. Handimaona mubvunzo iwoka. Ndowatoda kuramba tichienda nawo tichipindura mubvunzo yese kusvika zvajeka kuti mikaeri ndiani. Saka mubvunzo iwe usendekei. But toda kumboona pamwe panotaurwa mikaeri nebhaibheri kuti panenge pari panyaya dzei. Jude vhesi ya 9. Jude inongori chapter imwe chete. Saka ingori vhesi 9. Jude vhesi 9. Jude verse 9. Asi mikaeri mutumwa mukuru, nguva yaakarwa nadhiabhurosi, akaita nharo naye pamusoro pomuviri waMozisi, wakatya kumupa mhosva namashoko okutuka, asi wakati Ishe ngaakurayire. Manzwa kuti sei mubvunzo yawo kakosha. Mapanzwa wateerere. Hanzi mikaeri mutumwa chii? Mukuru. Patonzi mutumwa mukuru. Saka nyaya yacho inoda kuti irambe ichinyatsotedzwa zvakanaka. But maona kuti pari kutaurwa mikaeri apa. Hanzi akarwa nadhiabhurosi. Pauya nyaya yekurwa futi. Zvikanzi asi this time vanga vari kurwira mutumbi waMozisi. Chii chaitika pastor? Ndoda kuti muerenge Deuteronomy chapter 34 verse 5 to 6. Deuteronomy 34 verse 5 to 6. Verse ya 5 na 6. Ipapo Mozisi muranda waJehovha akafirapo panyika yaMoabhi, sezvakataurwa naJehovha, akamuviga pamupata panyika yaMoabhi pakatarisana neBheti Peori, asi hapano munhu unoziva rinda rake kusvikira nhasi. Chibva maverenga Mateo 17 verse ya 3. Mateo 17 verse ya 3. Verse ya 3. Pakarepo Mozisi naEriya vakaonekwa navo vachitaurirana naye. Saka bhaibheri, Mozisi uya anotaurwa nezvake mubhaibheri uya wekutungamira vana veIsraeri. Bhuku raDeuteronomy rati akasvika pakufa akatovigwa. Bhuku raMateo ndobva ratiudza kuti pagomo redumbwiza paMount of Transfiguration Mozisi uyu akaonekwa aina Jesu. Saka zvinobva zvaita manje kuti panzina Jude 9 mikaeri akauya akarwisana naSatani pamusoro pemutumbi waMozisi. Zvinobva zvaisa pachena kuti mikaeri angauya kuzomutsa Mozisi to resurrect him. Isai nemashoko enyu kuti vateereri vafambe nesapa. Pari kubuda fungo yekuti Mozisi akafa, akavigwa, hapana munhu akaenda kunhamo kwake, akavigwa mugomo naMwari nengirozi. Right? Asi kuNew Testament anoonekwa achiuya aina Elijah, uya wakuenda kudenga asina kufa uyawa, vachisvikokurudzira Jesu paTransfiguration. Saka kana akaonekwa akamira naElijah vatori nemitumbi yavo,
kureva kuti anga azodzoka ari mupenyu. Saka mubvunzo woti iye zvaakambofa akavigwa azouya ari mupenyu sei? Ndo panobudira manje kuti kuna Judhi kuya kuri kunzi Mikaeri akaitirana nharo naSatani pamusoro pemuviri wake. Ipapo ndo panobudisa fungo yekuti chavairwira Mikaeri aida kumutsa Mozisi. Vanotodzidza Bhaibheri vanototi Satani aita nharo kuti uyo haakodzere kuti mumumutse nekuti ane nyaya dzake nezvaakatadza kusvikira Mikaeri atsanangura nyaya dzacho ahwina, Mozisi ndobva amutswa. Saka zvii zvatambobata pasta nemuateereri, tiri kuona kuti pari kutaurwa nyaya yaMikaeri, Satani anenge achalenja achida kufanana naMwari. Ndopatanga hondo yekutanga. Chechipiri chataona pamusoro paMikaeri, ari kutaurwa in connection with resurrection. Fungwa iri kubatika here yekuti panotaurwa pane kumuka kwevakafa. But still mubvunzo muri kuona kuti hausati wapindurika wekuti Mikaeri ibeing yakaita sei? Ingirozi here kana kuti haisi? Judhi yabva yaisa pachena ikati mutumwa mukuru. Saka zvatoda kusikoita pasta patiri kuramba ichifamba nechidzidzo ichi tatanzwa kambo, hatisi kuda kungosikotanga nekutarisa kuti mutumwa here, because Judhi ati mutumwa mukuru. Toda kutosikotanga nekutarisa pekuti mukuru. Pachirungu inenge ichinzi archangel, kana kuti captain wemaangels, kana kuti leader wemaangels. Saka patinoramba tichiteedza toda kuti zvizosvika pakunyatsojeka kuti Mikaeri ndiani. Tikazva kuti Mikaeri ndiani, sezvo tiri vatendi uye tiri kukurudzira vateereri kuti muve vatendi kuti tigone kuponeseka, nekuti nyika ino iri kuenda kunoguma, tinobva taziva saidi rekuti tiende pahondo iri kurwiwa iyi. Amenoti zvakajeka kaizvo. Saka ngatimbonzwa kambo vateereri. Rimwe zuva tichaenda kumusha wembiri, takapfeka nguo chena nekorona chene, tichakwira takananga kudenga kopenya, tonoimba nengirozi tese. Toimba haleluya, Yesu torumbiza Yesu zitarange, Yesu torumbiza toimbira tawedenga iyenga rumbidzwe nekusinga peri haleluya. Tichafara kumuona mununuri wedu, nemavanga emawoko nefumbo padivi, tichaziva nezverudo rwakatinunura, toruimba nekusinga peri. Torumbiza toimba haleluya, Yesu torumbiza Yesu zitarange, Yesu torumbiza toimbira tawedenga iyenga rumbidzwe nekusinga peri haleluya. Hama yangu gadzirira kusangana nashe, zviratidzo zvotiudza iye ave pedyo, ndizvo tigozorumbidza iye muponesi, kana tamugamuchira nasi. Torumbidza toimba haleluya, Yesu torumbidza Yesu zitarange, Yesu torumbidza toimbira tawedenga iyenga rumbidzwe nekusinga peri haleluya. Toimba haleluya, Yesu tokudza zita rake, Yesu torumbidza wedenga iyenga rumbidzwe nekusinga peri haleluya.
Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Hondo huru part 7. The great controversy. Tichiona kuti Mikaeri ndiani. Muchikamu chapfuura taona kuti bhaibheri rinotaura zvaMikaeri pakutanga kwehondo ikudenga uye rinotaura zvaMikaeri pakaamutswa Moses achiresurrectwa. Saka pastor, bhaibheri rinodzidzisa kuti kudii pakumuka kwevakafa. Anomutsa vanhu ndiani pastor? Okay. Maybe tikaverenga John 5 verse 28. Inotaura nezvekumuka kwevakafa. Tibatsirei pastor, because toda kuti tinyatsonzwisa kuti Michael uyu ndiye akamutsa Moses here. Alright. John 5:28 na 29. Inotiwo musashamiswa naizvozvo, nokuti nguva inouya nayo vose vari mumabwiro vachanzwa izwi rake vachabuda, avo vakaita zvakanaka kukumuka kwoupenyu, avo vakaita zvakaipa kukumuka kwokutongwa. Saka yaburitsa kuti kudii panapa pari kutaurwa ari kunzi anouya uyu ndiJesu, ari kunzi vachanzwa izwi rake ndiJesu, vomuka ndiJesu ari kutaurwa ndiJesu. Saka izwi raJesu ndorichamutsa vanhu. Alright. Ini ndandine mavhesi anaya. Endai pana vaTesalonika wekutanga 4 verse 16. vaTesalonika wekutanga 4 verse 16. Nokuti Ishe amene achaburuka kudenga nekudanidzira ndiche Jesu kwa ndiJesu nekudanidzira nezwi remutumwa mukuru nehwamanda yaMwari, vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Ndaona mafara kuti raenderana nerenyu. Ndanzwa mambomira kuriverenga mukati ndishe Jesu kwa ndizvozvo pastor muna kukanganisa. Saka Johani atapiwa namufundisi navaTesalonika dziri kuisa pachena kuti achadaidzira ane izwi richamutsa vakafa ndiJesu. Ameno zviri kujeka kai. Uku kwazonzi anodaidzira nezwi remutumwa mukuru. Ndokwakuda kunowedzera kuti nyaya yedu iite kunge iri kunetsa. Because isusu tanzwa kuti anonzi mutumwa mukuru naJudhi 9 hanzi ndiMikaeri. Johani averengwa namufundisi Johani 5 verse 28 na 29 iri kuti izwi raJesu ndorichamutsa vari mumakuva. vaTesalonika ndobva yati vakafa pavachamuka zvinenge zvaitika ndezvekuti Ishe amene kureva Jesu achaburuka kudenga paine kudeedzera kwemutumwa mukuru. Saka apabva pasiya pfungwa here kuti Ishe achiburuka mutumwa mukuru Mike waanenge achideedzera. Because Judhi ati mutumwa mukuru ndiMikaeri. But Jesu paachaburuka kudenga panenge paine kudeedzera kwemutumwa mukuru. Inobva ita kunge pane paine kudeedzera kwaMikaeri. Saka pakunosiya vateereri, ndoda kuti mufambe nechidzidzo izvi zvakanaka. Tikasvika pakuchipedza tese muchaona zvinobuda zvakanaka. Judhi ati mutumwa mukuru ndiMikaeri aimutsa Moses. Johani ikati anomutsa vanhu ndiJesu nezwi rake. vaTesalonika iri kuti aiwa pachamutswa vakafa Jesu anenge aburuka kudenga paine kudeedzera kwemutumwa mukuru. Saka uchizanganisa pfungwa idzi panobva panobuda sekunge Jesu achaburuka hongu asi anenge aina Michael mutumwa mukuru achideedzera. Zvinoda kuita sekudaro. Handitika zviri kunoita sekudaro. But hatirambei tichidzidza nekuti bhaibheri rinoti torei zvishoma apa. Hatimbomirai kuconclude. Daniel 12 verse 1 to 2. Daniel 12 verse 1 to 2. Yes. Nenguva iyo Mikaeri uchasimuka. Right. Iye muchinda mukuru unorindira vana vavanhu vako. Ipapo nguva yenjodzi ichavapo isina kumbovapo yakadaro kubva pakumuka kwamarudzi avanhu kusvikira nguva iyoyo. Nenguva iyo vanhu vako vacharwirwa, ivo vose vakanyorwa mubhuku. Zvino vazhinji vavavete muguruva rapasi vachamuka. Vamwe vachamukira upenyu husingapere, vamwe kukunyadziswa nokuzvidzwa kusingapere. Saka panapa pari kunobuda futi Mikaeri aine chekuita nekumutsa vakafa. Saka dambudziko rataakuita pastor ndi John 5 yamatipa imimi. Because iri kuti izwi raJesu ndorichamutsa. But Jude ati akamutsa Moses ndiMikaeri. Daniel ari kuti Mikaeri ndiye achamutsa vanhu. vaTesalonika
iri kuti hongu isha achauya, but pane paine kudedzera kwaMikaeri, vakafa vomuka. Saka iyo John iri kunosara ichiita kunge Jesu ega, but mamwe matata ari kuita kunge zvinonzi izwi raMikaeri ndo rinomutsa. Ambonyatsori nemasimba eguva ndiani? Pane vhesi randauya ndakagadzira, zvakazarwa 1 verse 18. Naiye mupenyu, ndakanga ndafa, tarira ndiri mupenyu nokusingaperi-peri, ndine kii dzerufu neHadesi. NdiJesu ari kutaura. Ari kuti apo pastor? Jesu ari kuti ndakambofa, ndakamuka, ndine makii anogona kukinura rufu neHadesi. Hadesi ndoguva. Saka kuti ndine makii, ari kuti chikuita ngechirawe. Ari kuratidza kuti ndine simba rinogona kusunungura vanhu kubva mumakuva. Ari Jesu. Right. Saka vhesi iri manje chandaita kuti muchizoriverengera ndauya ndinaro ndo rinenge riri kusapota renyu ramatipa raJohn 5. Ranzwi izwi raJesu richaburitsa vanhu mumakuva. Iyi zvakazarwa iri kuti zveshuwa Jesu ndiye ane simba rekuburitsa vanhu mumakuva. But Jude yati Michael ndiye akaburitsa Moses. VaTesalonika ndobva yati kudedzera kwemutumwa mukuru kuchamutsa vakafa. Ari Michael. Daniel ikati Michael achamutsa vakafa. Saka pari kuita unge pane mangange pana Michael naJesu. Ameno zviri kubatika here vateerere kuti pana Michael naJesu pari kuita unge pane mangange ipapapo. Toda kuti panyatsojeka. Saka ngatimbopasiyai pakadaro pastor. Tidzoke kumubvunzo watambobvunza uya kuti pari kunzi mutumwa mukuru. Tikaona kuti mutumwa mukuru ndiani, panobva patibatsira kuita unveil chimiro chaMikaeri. Because so far tiri kuziva kuti Mikaeri mutumwa mukuru. Saka tisataenda pekuti mutumwa, toda kumbona pekuti mukuru. Muchirungu ateerere pane pachinzi archangel kana kuti captain of angels. Iye captain iye ndiani? Mutungamiri wengirozi. Ndiani? Hande pana Joshua. Joshua 5 verse 13 to 15. Joshua 5 verse 13. Zvino Joshua wakati ari Jeriko, akasimudza meso ake akatarira, akaona murume amire pakatarisana naye. Akabata munondo wake wakavhomorwa muruoko rwake. Joshua akaenda kwaari akati kwaari, uri mumwe wedu here kana wavavengi vedu? Iye akati, kwete, asi ndauya ini, mukuru wehondo yaJehovha. Ipapo Joshua akawira pasi nechiso chake, akanamata kwaari akati kwaari, Ishe wangu unoreveiko kumuranda wake? Mukuru wehondo yaJehovha akati kuna Joshua, bvisa shangu yako parutsoka rwako, nokuti paumire patsvene. Joshua akaita saizvozvo. Joshua anga ari kuprepare kuti vapinde munyika yeKenani kuti tingaparadze sei Jeriko. Saka ari yega ari kuita minamato yake kudaro, akabva asangana nevakuru vamaverenga. Saka pakutaurirana paya akatofunga kuti imhandu dzekuJeriko here, semunhu aida zvekurwa, ndofunga vaida kutovambana ipapo. Ndobva anzi aiwa rongedza munondo. Ndini captain, ndini mutungamiriri wehondo dzaMwari. Kuti wengirozi dzaMwari. Ndini captain. Ani mazona ka ndiye ari kutaurwa. But mambona kuti pamukuru uyu pane zvazoitika vachitaurirana, manzwa kuti kudi uyu Joshua abva awira pasi achimunamata. Asati awira, anzi bvisa bhutsu dzawakapfeka panapa patsvene. Anzi patiri panapa patsvene, ndobva abva abvisa kwako munamata. Kureva kuti paitwa patsvene nekuve kwake iye kwemukuru uyu. Azviti ndini captain uyu. Ndiye aita kuti nzvimbo iyoyi ive tsvene. Pane futi panosanganikwa naye mukuru uyu wekuti paasvika nzvimbo inobva yaita tsvene. Endai kuna Exodo munzwe. Exodo 3 verse 2 kusvika pana 6. Iye mukuru uyu wekuti paanenge asvika nzvimbo inoita tsvene, muverenge futi munzwe. Exodus 3 verse 2. Ipapo mutumwa waJehovha akazviratidza kwaari mumurazvo womoto pakati pegwenzi. Akatarira akaona gwenzi richipfuta nomoto, asi rakanga risingatsvi. Mozisi akati, regai nditsaukire ndione chishabiso icho chikuru, kuti gwenzi haritsvi neiko. Zvino Jehovha wakati achiona kuti Mozisi otsaukira kuti aone, Mwari akadana ari mukati megwenzi akati, Mozisi, Mozisi. Iye akati, ndiri pano hangu. Akati, usaswedera pano,
bvisa shangu dzako patsoka dzako, nokuti paumire patsvene. Akatiwo, ndini Mwari wababa wako, naMwari waAbhurahama, naMwari waIsaka, naMwari waJakobho. Mozisi akavanza chiso chake, nokuti wakatya kutarira Mwari. Akatya kutarira Mwari. Ndepaya Mozisi paona gwenzi richibvira. Saka akashamisika kuti harisi kuita madota sei, ipo paine maflames. Paakada kutsaukira, Bhaibheri riri kutoti chaive mugwenzi imomo aive mutumwa waMwari. Saka Mozisi paakatsauka achida kuti aone, ndobva abva anzwa izwi. Bhaibheri rabva rati Jehovha ndobva ataura naye ari mugwenzi remoto. Saka zvikanzi bvisa shangu dzako nekuti paumire patsvene. Saka chatiri kuona panapa, paaibvisiswa shangu, area yacho yaive yaitwa patsvene nekuuya kwemutumwa uyu. But mutumwa uyu paanga akutaura, abva ati ndini Jehovha. Saka pari kubudisa fungo yekuti anogona kudedzwa kunzi mutumwa, asi ari Jehovha. Ari Jehovha. Saka zvandiri kuda apa, pastor, ndoda kuti titange kubva kuna Judhi 9 yati Mikaeri mutumwa mukuru. Handitika? Mukuru uya kuna Joshua ndiye abva ati bvisa shangu pauri patsvene. Ndizvozoka. Iye abvisisa shangu uyu ndiye akabvisisa futi Mozisi shangu. But akabvisisa Mozisi shangu akabva ataura kuti ndinani, akabva ati ndini Jehovha. Iye ambointroduced achinzi mutumwa. Iye ambonzi mutumwa. Saka tikateedza tsinga yacho, vateereri, kuti panzi naJudhi Mikaeri mutumwa mukuru, ari captain, Joshua yabva yati paakasvika pakaita patsvene. Akanamatwa naJoshua. Iye akanamatwa naJoshua captain uyu. Paakasvikira Mozisi, akanamatwa futi naMozisi, but akabva ataura zita rake akati ndini Jehovha. Zochinoburitsa pfungwa yekuti iye captain uyu ndiJehovha. Iye mutungamiri wehondo dzekudenga uyu ndiJehovha. Saka patauda kupindura pekupesira ndepekuti ko pari kunzi mutumwa. Jehovha angaite mutumwa here? Pekuti mutungamiri pari clear. Pekuti archangel captain pabuda zveshuwa kuti captain apa vasvika panoita patsvene. Ende captain apa vakasvika mugwenzi raibvira vakabva vataura kuti ndini Jehovha paJacob. But zvingaite here kuti Jehovha ave mutumwa? Ameno, muri kundinzwa zvakanaka? Hande pana zvakazarwa 19 verse 10. Ipapo ndakawira pasi pamberi petsoka dzake kuti ndimunamate. Akati kwandiri, rega kudaro, nokuti ndiri muranda pamwe chete newe nehama dzako dzinobata kupupura kwaJesu. Namata Mwari, nokuti kupupura kwaJesu ndiwo mweya wokuprofita. Ingirozi iri kurambidza Johani kuti Johani arege kunamata ngirozi. Kureva kuti ngirozi hadzidi kunamatwa, hadzinamatwe. Saka mutumwa ive mugwenzi akasangana naMozisi akamuti bvisa shangu, Mozisi akanamata. Mutumwa uyu akasadzivisa Mozisi, kureva kuti haazi mutumwa, haizi ngirozi, aive Jehovha. Saka Jehovha haizi ngirozi. Kunyangwe akachidedzwa kuti mutumwa mukuru. Asi haisi ngirozi chisikwa. Haisi ngirozi chisikwa, nekuti ngirozi chisikwa hadzinamatwe. Saka maona apa dzabva dzaramba. But toda kupindura pekuti zvinombotaurika here muBhaibheri kuti Jehovha adedzwe sekunge mutumwa. Exodus chapter 14 verse 19 to 20 neverse 24. Verse 19. Zvino mutumwa waJehovha wakanga akatungamira hondo yavaIsraeri wakabvapo akaenda shure kwavo. Shongwe yegore ikabva mberi kwavo ikandomira shure kwavo, ikapinda pakati pemisasa yavaIjipita nemisasa yavaIsraeri. Gore nerima zvikavapo, asi rakavhenekera usiku, havana kuswederana usiku hwose. Verse 24. Verse 24. Mangwanani Jehovha akatarira hondo yavaIjipita ari mushongwe yemoto neegore, akavhundutsa hondo yavaIjipita. Hanzi mutumwa waMwari aive mushongwe yegore achitungamirira vana vaIsraeri. Verse 24 ndobva yabva yati Jehovha akatarira ari mushongwe yegore. Chibva imaisa equals, pastor. Saka ari kunzi mutumwa akanga akatarisa vaIsraeri ava ndiJehovha. NdiJehovha. Ndiye aivemo. Chingoverengai vhesi iri, chapter 13 Exodus, verengai verse 21. Exodus 13:21. Jehovha akavatungamirira masikati
neshongwe yegore rokuperekedza panzira, usiku neshongwe yemoto yokuvavhenekera kuti vafambe masikati nousiku. Saka aive mushongwe yegore ndiJehovha. Kunyange Bhaibheri rati mutumwa waMwari akavatungamirira ari mugore. Saka zviri kunobuda kuti Bhaibheri paripo parinoti mutumwa waMwari richireva Jehovha. Zvatodaita pastor, mirai timbonzwa kambo. Imimi kana matadza kufolowa zvatataura izvi, munorasisa vateereri. Ndoda kuti musikopa kasamari tichibva pana Judhi 9 panzi Mikaeri mutumwa mukuru. Ndimboona kuti mabata zvipi. Ngatimbonzwa kambo vateereri tuye toenderera mberi. Sokora kanaka kunesu wafambi apoti noyenda pasipo asimuponesi achazo uyaje kutonga umambo wakewo ariku uyane kukasika Jesu je arikudzoka nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya. Makuwa ekare apo vanorara vafambi vakafa na Kristu vachazaruraje vanhu vanomuka vachapona pamwe na Jesu arikuuya nekukasika Jesu je arikudzoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Tichasangana kumusha wekudenga, tichaimba nekuponeswa, vaponesiwo vachapa pasi rese, vanamate mambo wedenga. Ariku uya nekukasika Jesu je arikudzoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Haleluya, ameni je haleluya, ngekudawira tichashika namatasimbira kufaradakara topeka mbiriye kudenga. Arikuuya nekukasika Jesu je arikudzoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Jehova rakashika kuna tuna simuka uende Ninive. Tinomuchingamidza yavateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Hondo Huru part 7, the great controversy. Patiri kudzidza kuti Mikaeri ndiani. right. Pastor, pane zvatati taurei. Imbotrayai kusamaraiza muchipfupi. Right. Zvandabata ndezvekuti Yes, Pastor. tiri kutaura nenyaya yekumuka kwevakafa. Bhaibheri riri kuti Mikaeri anomutsa vakafa. Pane dzimwe nzvimbo ndobva panzi Jesu
anomutsa vakafa. Ati Mikaeri anonzi mutumwa mukuru. Ndobva tanoona kuti pane dzimwe ndima dzinogona kudaidza Mwari achinzi mutumwa. Saka tazoona kuti kana ukaona ndima ichiti mutumwa, chinokuratidza kuti mutumwa ari kurehwa apa ingirozi chaiyo inoramba kunamatwa. Ukaona panzi mutumwa asi achibvuma kunamatwa nemunhu, yaakureva Mwari. Saka kureva kuti togona kusununguka kuti kana pachinzi Mikaeri mutumwa mukuru ndiJesu, nekuti Jesu anokodzera kunamatwa saMwari. Toda kutenda. Maybe panoda kuti pabatike vateereri. Mukutaura kwedu nerurimi rwedu kuti mutumwa mukuru, zviri kuita kunge tiri kuti angel, ngirozi. But pfungwa yacho chainenge ichirehwa nebhaibheri ndeyekura anokomanda ngirozi. Ndo pfungwa captain wadzo inenge isingaroti pakati padzo anenge mukuru. Inoda kuedza kureva kuti captain wadzo. Saka chiregai kuramba makasungirirwa nepfungwa yekuti Mikaeri mutumwa mukuru, muramba makabata pekuti ingirozi. Tatoona kuti kune panonzi nebhaibheri ngirozi, asi woona ichibvuma kunamatwa, inenge yanzi mutumwa waJehovha. Ipapo panenge pachirehwa Mwari. Saka pakuti Mikaeri ndiani, sunungukai vateereri kuti munzwisise kuti hamurambe makangobatwa nekuti panzi mutumwa moramba muchingofunga kuti ingirozi, nekuti bhaibheri raisa pachena kuti dai yaive ngirozi, ngirozi hadzina simba rekumutsa vakafa. Ane simba rekumutsa vakafa ndiMwari, ndiJesu. Saka zvinobva zvanoswededza Michael achinofanana naJesu, ari iye Jesu. Pari kujeka kapo. Daniel chapter 10 pastor. Verse 13 neverse 20 ne21. Daniel 10 verse 13 verse 20 ne21. Asi muchinda woushe hwavaPezhia wakandidzivisa mazuva 21. Asi tarira, Mikaeri, mumwe wamachinda makuru, wakauya kuzondibatsira, ndikasarako kuna madzimambo avaPezhia. Verse 20. Zvino akati, unoziva chandakawira kwauri here? Zvino ndichadzokera kundorwa nomuchinda wePezhia. Kana ndabvapo, tarira, muchinda weGirisi uchauya. Asi ndichakuudza zvakanyorwa murugwaro rwazvokwadi. Asi hakuna unozvisimbisa kundorwa navava pamwe chete neni, asi Mikaeri muchinda wenyu. Iye zvino izvi bhaibheri rawedzera futi chimwe chirawe pastor. Raakuti Mikaeri muchinda. The prince. Ramboti Mikaeri mutumwa mukuru. Uko tagadzirisa uko. Tikatoona kuti aiwa pari kunzi mutumwa, hapasi kureva kuti ingirozi. Nekuti kana aine simba rekumutsa achibvuma kunamatwa ndiMwari, ndiJesu. Ezvinopa kunzi Mikaeri muchinda, kureva prince. Saka toda kuti futi pajeke ipapapo. But pasati pataurwa kunzi Mikaeri muchinda, pataurwa futi machinda. Dzokorai verse 13 munzo. Verse ya 13 ya Daniel 10. Yes. Asi muchinda woushe hwavaPezhia wakandidzivisa mazuva 21. Saka zvainonosiya yakuita nyaya ivateereri iri kuti kana Mikaeri ari muchinda, kuine vamwe vanonzi machinda eushe hwevaPezhia. Pfungwa yekuti tiite unge tasimudzira Mikaeri kuti ndiMwari, ndiJesu, inobva yaita unge yakurambwa futi. Because kana parotaurwa machinda ePezhia potaurwa muchinda Mikaeri, inonosiya mupfungwa afanana nevamwe machinda. Afanana nemamwe machinda, exactly. Ndo pfungwa inonobuda ipapo. Saka toda kuti paskwatanuke futi vateereri kuti Mikaeri ambonyatsorani. But pfungwa yabuda mainzwe here yekuti pataurwa Mikaeri muchinda, pataurwa muchinda wevaPezhia akanga ari kudzivisa. Chii chinge chiri kuitika apa pastor? Apa mutumwa Gabriel anga atumwa naMwari kuzotsanangurira Daniel zvine chekuita nezviprofita zvaairatidzwa. Right. Saka ari kunzi muchinda wevaPezhia apa, Satani aipindira kudzivisa kunotsanangurwa kwezviprofita izvi kuna Daniel.
but Gabriel kaanga aripoka. Gabriel ingirozi, right, ndiye akasara achitora chinzvimbo chakasiyiwa naLucifer apanduka kuve Satani. right. Saka Satani pakusikwa kwake akanga aine masimba, right, ndizvozvo zvekuti pakurwisana kwake naGabriel dziri ngirozi to ngirozi, Gabriel anokundwa. Gabriel aitokundwa. Alright. Ndosaka akazoita appeal manje kudenga kuti kudedzera rubatsiro, kuti apuwe masimba makuru kuna anga achimurwisa. Ndo pakazouya Mikaeri. Ndo pakazoya Mikaeri. Kureva kuti Mikaeri ari pamusoro paGabriel. PaGabriel ari pamusoro pemuchinda wePezhia. Right. Ari pamusoro paLucifer. Ari pamusoro paLucifer. Imini makurumidza kuti Satani airwisa. Okay. Toda kuti Bhaibheri ridudze. Alright. Kuti ari kunzi muchinda wePezhia aidzivisa. Mudzivisi ndiani? Alright. Tikaziva mudzivisi ka tobva taona muchinda Mikaeri achidedzwa okunda mudzivisi. Tinobva taziva level yaMikaeri. Mapanzwisisa. Zakaria 3 verse 1 na 2 toda kunzwa kuti Bhaibheri warinoti mudzivisi ndiani, who is the adversary. Verenga itini. Zakaria 3 verse 1 na 2. Zvino wakandiratidza Joshua muprista mukuru amire pamberi pomutumwa waJehovha, Satani amire paruoko rwake rworudyi, kuti ave mudzivisi wake. Jehovha akati kuna Satani, Jehovha ngaakutuke iwe Satani zvirokwazvo. Jehovha wakazvisanangurira Jerusarema ngaakutuke. Ko ichi hachizi chitsiga chakabvutwa pamoto here? Right. Satani panapa Bhaibheri raisa pachena kuti ndiye mudzivisi. Paaida kutodzivisa apa mubhuku raZakaria pari kunzi Jehovha ndivo vakatozouya kuti vamise kudzivisa kwaaida kuita. Saka who is the adversary, pastor? Mudzivisi ndi Satani. Ndi Satani. Saka pana pari kunzi muchinda wePezhia aida kudzivisa kuti Gabriel asasvike nemessage. Kuti Gabriel asasvike nemessage kuna Daniel. Gabriel ndobva aita appeal kuna Mikaeri, mumwe wemachinda. Mikaeri auya, nyaya ndobva yazofamba zvakanaka. Kureva kuti Mikaeri akasikokunda mudzivisi. Kureva kuti Mikaeri akasikokunda Satani. Aminoti pari kukujekera ipapa. Right. Saka tauda kuchienda pekuti muchinda. Okay. Kana tatobata mudzivisa ari Satani, Zakaria yabva yatudzwa kuti paanoda kudzivisa, anobva adedzwa kusikogadzirisa nyaya ndi Jehovha. Ndozvataura Zakaria. But Daniel iri kuti mudzivisi paaida kudzivisa akadedzerwa Mikaeri. Aiwa, musi kunzwa pastor. Pastor mukasanzwaka. Vatereri havazokwanise kunyatsa kubata nyaya. Tiri pamudzivisi. Paaratidzwa mudzivisi kuna Zakaria, pabva pauya Jehovha kuti amise zvoda kuitwa nemudzivisi ari Satani. Kuna Daniel, mudzivisi auya achida kudzivisa Gabriel kuti asadzivise, abva adedzerwa Mikaeri. Pauya mudzivisi kuna Zakaria adedzerwa Jehovha. Pauya kuna Daniel adedzerwa Mikaeri. Ndoda kuti tizoita equation yacho kuti zvinyatso kujeka. Ezvino ngatichionai kuti panonzi muchinda, because panzi aidzivisa muchinda wePezhia, yeti mudzivisi ndi Satani. Zvirimo here muBhaibheri vateereri kuti Satani anogona kumbonzi muchinda? John 14 verengai vhesi ya 30. John 14 verse 30. Vhesi ya 30. Handichazotauri zvizhinji nemi, nekuti muchinda wenyika ino unovuya asi handine chinhu kwandiri. Hanzi muchinda wenyika ino. Toda kunzwa kuti ndiani ainzi muchinda wenyika ino. John 12 verengai vhesi 30 to 33. John 12 vhesi ya 30 to 33. Jesu akapindura akati, inzwi iri harina kuuya nokuda kwangu asi nokuda kwenyu. Zvino kutongwa kwenyika ino kwavapo. Zvino muchinda wenyika ino uchadzingwa. Neni kana ndasimudzwa panyika, ndichakovera vose kwandiri. Wakareva izvozvo achiratidza kufa kwake kwaaizofa nako. Right. Pataurwa muchinda wenyika ino adi akutongwa nekuti Jesu aizodii? Aizoenda pamuchinjiko. John 16 verse 11. John 16. John 16 verse 11. Pamusoro pokutongwa, nokuti muchinda wenyika ino watongwa. Right.
muchinda wenyika airehwa pandima dzese dzamaverenga arikunzi muchinda wenyika ino ndi Satani. Right. Saka bhaibheri riri kubvuma kuti Satani anombodedzwa kunzi prince, but ari prince of this world. Zvajeka kaizvo. Because chandiri kudariro pastor, toda kuuya kumavara ataurwa naDaniel anzi muchinda. Saka muchinda wePersia aida kudzivisa Gabriel. Taona kuti mudzivisi ndi Satani. Ende Satani anogona umbonzi muchinda. Saka muchinda wePersia aivani ndi Diablos pachake. Saka muchinda wePersia Diablos ari kunzi akabva adeedzerwa muchinda Mikaeri. Handitika? Yeti paida kumbodzivisa kuna Zakaria, mudzivisi kwakadeedzwani Jehovha. Saka toda kuona zvirimwe here mubhaibheri kuti Mwari kana kuti Jesu anombonzi prince kana kuti muchinda. Handitika? Handei kuna Isaiah 9 verse 6. Isaiah 9 verse 6. Yes. Nokuti takazvarirwa mwana, takapiwa mwanakomana, umambo uchava pafudzi rake, zita rake richanzi unoshamisa, gota, Mwari une simba, baba wokusingaperi, muchinda worugare. Ari kutaurwa Emmanuel Jesu ndiye ari kunzi muchinda werugare, the prince of peace. Koita prince of this world anova Satani. Saka chindisamarizai zviri kuitika kuna Daniel. Saka kuna Daniel samarizai kwauya Gabriel atumwa nemeseji. Miraitida iso kuti vateereri vabate. Ini ndoda kutanga ndatsanangura zvataura bhaibheri. Imimi mochiisa meaning nekuti tadzidza kuti mudzivisi ndiani, muchinda ndiani, zvizvaitika. Gabriel apiwa message yekuenda nayo kuna Daniel. But kwauya muchinda wePersia akadzivisa Gabriel. Gabriel ndobva azotsvaga rubatsiro kumuchinda Mikaeri. Chii chiri kuitika? Saka chiri kuitika panapa ndechekuti pane machinda mairi panapa. Yes. Right. Umwe anonzi muchinda wenyika inoi ndi Diablos. Right. Sekubuda kwazvaita. Right. Umwe muchinda pakati pamachinda. Panogara madzimambo. Iye anenge ari mambo ndi Jesu. Ndiye ari kudedzwa kunzi Mikaeri panapa. Right. Saka kuti Gabriel akukundwa na Satani. Akatotsvaga simba kuna anomukunda. Asiri ngirozi. Ari Mikaeri, ari Jesu. Okay. Ndiye akazouya akakunda Diablos. Saka zvandauda kuti tichiita pastor pamubvunzo wokuti who is Michael? Mikaeri ndiani? Zvinhu zvinogona kudaro zvichiita kunge zvinoviga meaning yaMikaeri. Ndezvekuti mutumwa. Right. Nezvekuti muchinda. Ndo zvataedza kutsanangura. That's right. Saka panonzi Mikaeri muchinda, bhaibheri riri kuti muchinda iyeye ndi Jesu. Right. Zobva zvasiya Mikaeri ari Jesu. Right. Bhaibheri parinoti Mikaeri mutumwa mukuru, taona kuti bhaibheri rinotomboti mutumwa waJehovha richireva Mwari. Parinoti mukuru archangel captain, tatoona kuti captain ava vanobvuma kunamatwa ndiMwari. Saka kuti hako mutumwa mukuru, asi rinenge richireva kuti ndiye anokomanda ngirozi Michael uyu, zvomudzosa pachinzvimbo futi chaJesu. Chikonzero bhaibheri richishandisa zita rake rekuti Mikaeri panyaya dzehondo, taona kuna Isaiah 14 kuti Satani paakati ndichada kuva saMwari, ndo zvinotoreva kuti Michael who is like God. Saka Satani aichallenja Jesu. Satani aida kutotora chinzvimbo chaJesu. Satani aitoti Jesu ngaabve ipapo ndigare inini. Saka pese bhaibheri panonouya pfungwa iyoyo muna Satani yekuda kudzivisa neyekuda kutora chinzvimbo nechimiro chaKristu, bhaibheri harizoshandise kuti Jesu, rinobva rashandisa vara rekuti Mikaeri. Mungape muenzaniso wekuti kudi pastor kuti Mikaeri panapa zviri kubuda kuti izita remuhondo. Kumboona kuti munhu anogona kudedzwa nerimwe zita ari munhu mumwe chete. Right. Kuti munhu anogona kunge achinzi Petros. Kana aenda kubasa anenge ari officer in church.
officer in charge. Munhu akasvika ndoda kuona officer in charge, kunobuda Petros. Kunobuda. Nditozwana pachitupa pake panotori naPetros. Yes. Ende kana ari kumba anogona kunzi baba waSilivia. But munhu mumwe chete, baba waSilivia ndiye Petros, ndiye officer in charge. Anditi mazwana. Saka title yaJesu yekunzi Mikaeri inodedzwa kana pari pahondo pekurwisana naSatani muchinda wenyika ino. Iye Satani why tiri kuzobatwa mucrossfire ndeyekuti achida kuvasa Mwari zvinoreva Mikaeri. maKristu patiri kurarama tichinzwa shoko tichinamata tiri kushuvira kuita karekta inenge yaMwari. Iye aida kufanana naMwari kungonamatwa asi karekta isina kushanduka. Saka patiri kuita tichitoredzera chimiro chaKristu tiri kutowedzera hasha dzaSatani. Saka pakadaro ipapo Mikaeri saka achizosimuka kurwira vanhu vake vanenge vari kuita chimiro chakanaka. Dai Mwari akomborera chidzidzo chionekai vateereri. Chekuti muhondo yatirika chero zvikareva kuurawa naSatani hatifaniri kutya. Nekuti makii ana Mikaeri. Ndiye achauyawo kinura guva pazuva rekupedzisira. Tomutswa toenda muumambo. Muumambo imomo hamupinde akafa. Tichamuka tiri vapenyu tamutswa. Mwari amukomborere. Tibatei panhare dzinoteera. Kana mungaita mibvunzo kana zvimwe zvamunoda kuti tibatsirane 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi vamuchengetei tigosangana muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyara tamu Ungayara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi tungamire aponda yashikanyanza mananda aondichisa Andichina zororo Dotsamira kunemwika Kandinzwe Eimi motiti Ninoku Otungamira